nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma. Yavo mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$1,000 zvene modha akochitepa nemaredara utaure izvozvo ndisimple. Mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$1,000. Kudare ndisimple reCrispy ndachitaura kuna manyawa. Itaure Crispy zvakafamba sei? Makamboirana here? Makadi makambouya kumukwasha? Makaita sei? Zvakafamba sei? Pane mwana here? Pane kuti jekesere nyaya Crispy. Hanyatozwa. Hazi. Saka uyai anonzwa wacho achinzi oturikira kana uchikwanisa kuvataurira zvinoziva kuti wanze kana kuti uriwo spokesperson uchitotaura mamirira zvakaita unonzi ane zita tizive kuti vaiturikirwa Vani? vaiturikirwa naMoses chiitaura nezvemozisi. mamirira zvakaita wamanyawo vanga vatora hanzvadzi yavo vatora hanzvadzi yavo kudare vakagara nayo vakashanda nayo kushanda kwavakazoita vakazoita vakamurova vakati vachamurapisa vakamurapisa takazoenda ikoko tichitaura navo hatinokwanisa kutaura navo vatana kuti tichitaura nezvekuedza Pane mwana here? Saka munoda mombe nhatu, mbudzi nhatu ne$1,000. Wakagara kwenguva yakadii vari kuita? Saka manyawu big boy itaura tinzwe vazvinzwa izvo zvakaoma. Sure, I'm sorry. Ndakatimba mwana wavo wasite ndikagara naye kwepfuma kwemwedzi miviri. Mushure memwedzi miviri afanirwa takatadza kuingira zvokuti ndakutimba ndakandine mudzimai wangu vandakandanesana naye kanaenda kumusha kwavo. Iye wacho auya ndakutimba akauyawo nemhuri yake iwana obva auya tokutagara tese kwemwedzi miviri waOctober naNovember. Saka kupera kwaNovember vakandonetsana zvekuchiti mudzimai wangu paakadzoka wakatanga kurwa wakatadza kuti aza kuwirirana pakugarisana. Saka vazoenda kuti makaenda kumapurisa aindomaka kumapurisa vataita nhau kumapurisa izvechira yapera. Tadzoka patakaita dambudziko rekuchiti akachiisa shuga muchigayo nandine chigayo changu kuteerwa achidira shuga vatagara vatora makiye mota vaakotsa vatagara vatora mota iye yabhaidirwa futi shuga. Vatachiti madzimai izvozvo adaisoonai ka maiguru wakadzoka imi maini muripo sakamusiya muri kuita zvipinga zvakanaka zvinhu zvipanapa zvakutoparara hapana chaticharamba takangokanya takanyarara. Ndikaitende kutoripota kumapurisa toenda kundoripota kumapurisa. Mapurisa akati no sisuka nhau yenyu inotinisepe kuti haina chokwadi haina munhu akaona akaisa chii akabata kapu yeshuga. Saka imudzokai kumba mundowirirani zvakanaka munyatsotsvaga kuti ari kuita izvi pakati pemadzimai enyu ndiani. Tadzokera kumba tasvika pamhatso pekuti buru mwana wavo wasiperi akati ndakupfuurira kuenda kuona hanzvadzi yasisi wangu kunyazura. Akati ndakuenda kuona sisi wangu kunyazura vabvadzoka zuva rechitatu vakasvika pamba pandogara pamba pedu ipapo vati wamanya ndakukumbira wopinda mumba menyu ndine hembe dzangu dzandinoda kutora. Vatamutendera pindai asi vapinda vasarudza ndechemashoma
vadzokera kuhama dzake panext door paaigara pamuzukuru wavo. Mashure meizvozvo zvinombotora maminitsi tone muzukuru wavo auya obva ati ana Tezvara wakauya wati toda kukuona. Ndikati tinotenda regai ndimbotarisewo ndione ndingauya natete wangu here ndingava nani wekuuya naye kuti tizoita ana Tezvara uri kuti kudii. Mashure meizvozvo ndichibva kundotsvaga wekuti ndiende naye ndakasvika tichibva tatoziva kuti ana Tezvara vati patinonokera taramwa taenda tichazotsvaga. Mashure maizvozvo ndakatongoona kwatouya Samuel ndichitaura kuti vaTezvara vati vari kutoda pfuma yavo. Pawakagara naye ari kupi musana? Ndizvo here kuti wakagara about 2 months? Unogara 2 months. 4 months. Okay. Pa 4 months apo aichengeta nevana wako. Zviri kutaurwa zveshuga. Chakaitika mama. Chakaitika ndikudai. Akanditora kangara mukomo. Tatanga kurima kutangira panesi ndikasvika nesi yange yakuenda kumahadi. Ndemunani pawakasvika? Chirimo meshizha Jiratika nogara naye muna October. Ndizvo October na November. Akubvisa mukati kuti ndizvo here ngekuna October here. Tochiti October, November. Izvo zvitimurani. Ndamuna January. November, December, 23, January. Ndopandasvika izvozvo. Kuita 4. Tapedza kudaro. Ndaenda inini tagara. Tarima foji. Tarima chibage, tarima masunflower, tarima mapotatoes. Tagara. Mukadzi wake bhaazodzoka. Akadzoka. Adzoka tangobvisa topose foji. nani Mwedzi. Adzoka muna December mama neproposal. Ndani proposal. Vangaita kuti irrigation. Kachi January. Kwa January ka. Saka December anga neproposal. Noti vakadzoka after Christmas, takutoenda kuChristmas. December akadzoka December, but mama neproposal. Teta kuteka toposi. Angakura top yaka toposi kutumbuka. Toposi mayo masaka. Kudambura. Masaka ndokudambura baya. Ende futhi kandapo toposi December inenge area ya irrigation. Tadaro ngopha. Irrigation. Aizi irrigation. Saka inde muna December yatambura toposi. Achimukadzi wacho ndopakadzoka. Takaita mvura yekutanga ndo yatakasima. Mvura yekutanga imani yekutanga kanto yazodipurwa kwatoposi tingati muna January muno. Andi ichizo vazhinji vakutozotanga kana kutema vakutanga izvozvo. Saka zvadaro tagara nabig boy manya. Mukadzi wake abva adzoka. Mukadzi wake adzoka. Ndakatomugashira patakugarisana zvakanaka. Takugarisana zvakanaka. Uyu murume abva ati mimi mainini hazviiti kuti munge muchibata mapoto amaibhuka. Ndikati asi mimi pamakandiudza ndizvowani zvamakandidii zvamakanditaura. Pandakasimuka inini kwenu ataura kuti saiendako nemagudeze mapoto saende nawo unoshandisa zvangu inini nochini handida kuzoshandisirwa kana ndakuzokutengera nekutengera zvanyu zvangu. Ndatora kuti mukadzi wacho pauyi nemagudeze adaishandisa magudeze adaishandisa. Andakanzi nemurume aiwa akosiya unoshandisa angu. Ndashandisa abva apinda mumamanera tete azoshiyana maru. Ngokwachiti mainini munorarawo. Maiguru wabva wapinda wabva wasvama magudeze aya wabva maendesa
ndabvunza murume ndikati nhasi ndiri kurarepiko zvamatora chi magumbezi kanzi angagotorwe nani ndozvaakandipindura kanzi aende munoona nezvandakaita waenda kwa kuchizoeka kuzorambana kwamazoita tetisati tatorambana tetichiri kutogara tese zvikanzi wapinda mbaona hapana magumbezi ndopawakanopinda mbamaone mukadzi wavo handizivi zvawakadiyawo zvawakataurirana adzoka zvanzi aiwa nhasi tiri kutorara tese mbedzi naigurapa inini pakati ndeokumapeto ndikati zvakamboitwa kupi zvakatondikacha madzi zvakamboitwa kupi zvoti maigurapa iwe pakati inini kumapeto ina handizviite sehangu handizvizivi vanhu vachivasadza wapedza vanhu vakuenda unorara ndakungoti majoksi watondidaidza zvikanza nainini ndaitite sei ndaitirari vadai ini hangu handizvikwanisi zvoti tingarara pambedha umwe chete tivatatu zvanzi kutoita mafanisi murume naigurubhisa hembe naigurubva wakatanura hembe dzese waisa murume bva asimuka bvaabvisa hembe dzaisa zvanzi mainini ndimatopa chijana chekubvisa hembe ine magumbezi ndiseti kubvise hembe mupinde murara ngati ini hangu wakuru kana zvakadaro ini hangu handizviite sei handizvikwanisi zviri nani ndirare mandairara ndisina magumbezi chitori nani zvanzi namaiguru wakatombonimanikidza ngati aiwe zvandizvigoni watora mushonga wavo hamino mushonga wakatora bva watanga kupfungaidza asi maiguru wakabva kuda kunzi vandasara ndakagara ndichida kuteerera nyaya dzavo dzawaitawo wakupfungaidza mushonga wavo nenditorimo ndibaba wakapfungaidza mushonga wapedza maiguru bva wazopinda ndakatonyarara zvikanzi mutoita mafanisi maiguru wakabvisa hembe wakwira pambedha murume abvisa hembe akwira pambedha nainini ndikwirai pambedha tite sei ndirari kati ina handizvigoni handisati ndambozviona mulaifi navo kanzi mutojoka ini maiguru bva wadzika pambedha wakabva wasungira zambia wasungira zambia wadzika pambedha zvikanzi ayo kana zvanetsa chibuda imi maini nemurume ende kwamunorara asi magumbezi angu kwete nadaiwa pakanaka hapana chikaita murume ndopakanditi painini muri kutojoka mauda kutondikisa mitemo komba pangu ini makutotamba mukadzi ndopakasimuka pamagumbezi vasikondroka vandamudzosera chetiri tu nemukadzi murume bvaasimuka vachitangwa ndibatsirana vari tu nemukadzi wavo vandirowa vapedza vandiburitsa murume pepane marume vandiburitsa rume nenge ndirenge ndinzi ndatirarei tese pamubhedha vandiburitsa imomo vandipinza murume yandairara vandiburitsa vandipinza mudani wakandirowa nesimbi ndotanga kudarowa handizivi tabuda mubhedzi mavo ndoma wakandiroera nesimbi handizivi kuti simbi ndo yechigayo kana kuti ndakatanga kudaro wandiburitsa mbamao wandirowa ndagoziva kuti ndatokwara vandaburitswa muya ndakutochema ndichidzika kubva kwemuninototoma anonditi mwana vandasvika kochii dzedzato pakati usiku ngekumahwara ndasvika zvikanzi kochii nhai mhai ngataa zviri kuitika kumboko ini handiyazvinzwisisa watondilaita ko zvamatokwara ndikati ndabatsiranawo nemukadzi wake big boy namaitaro ndo anobatsirana mukoko zvikanzi zvakatooma zvine nyaya ina handichaigoni ndati tiendesei kwani kwababa nokuti tikaramba tiinayo maoko medu zvinozoita kunge tisiri kusumawo nababa vataenda kwababa simbire makongo akagara pa taenda tasvika baba wabva kuti nyaya yenyi haichaiti mona wakwara tiendai kumapurisa ndanganomanogara kumapurisa ishu wakadaidzwa wauya wadaidzwa wauya wausonzi ndizvo here zvamakaita zvikanzi ichokwadi kanzi uyu sezvo riri bari hatichakwanisi kuti tikusungire endai mugonogadzirisana nemukadzi wako namaiguru nokuti toziva kuti iki ibari tadzokera pari tagadzirisana zvanzi tagariswa pasina nababa kanzi aiwa ndipei mhuri yangu ndonochengeta ndonomurapisa mazino andakadii andakakwara hazvina 2 days tadzokera kumba kwedu ndinoni kuti zvinotibatsira payo zvinoita panga tiri kuda kuyananisa kumudzokerana isusu tiri kutaura nhau yepfuma nekuda kuona kuti makagara mese kwenguva yakadii dare rinoone kuti zvinokodzera here zviri kutaurwa pamusoro pepfuma iri kuti iri kutaurwa kana kuti anga ari mapoto
nekuti pari kutaurwa uyo anoti 2 months tichiverenga tingoona kuti effective i2 months nekuti pamwe the other yacho yanguva yemaproblems akutoita azoita kuti adi aende saka dare munoti chii vakachangamira kuona kuti nyaya iri kutaurwa iyi hatingati apa panganzi panoti pfuma nekuda kwekuti murume uyo wakangosangana panzira kwangopfimbana kwati uya kumba kwangu nekuti mukadzi wangu izosa hangu ndobva vanogara vese uyu kubva atouyawo nevana vake vaunganawo kwakutosvika kwakutobika saka mai muridzi wemusha paakadzoka ndopakazotanga manje kuti havachaenda nekuti muridzi wemusha ingauya hapo manje saka apa ndoona kuti tingangoati mapoto zvekuti pfuma handisi kuona zvechikwana papfuma chakati ndichaonawo zvakaenda kumapoto yazi nemombe dzahamba kutochaidza kuti mombe nhatu kuva kuti musikana angatongoenda uyo akatonochengeterwa nevana vake vana vake akachengeterwawo pa2 months idzodzo dzaakati vachangamira hongo ndizvozvo zvekuti uyu akaroora mukadzi kuti mukadzi wake anga aenda akaroora mukadzi kudai mukadzi wake asina kudzoka ingadai aine mukadzi ingadai aidai mukadzi ndo maonero andiri kuita saka akazotsveta uyu kuti mukadzi wake anga adzoka handiye wakaramba pauyu saka ine ndinoona sekuti imi mungadai mapoto asi ini ndinoona sekuti ane mapoto anga aroora ingatadza ave kusvika kumariyo asi panofanira kunga painewo mariyo anobvisa semwana wemunhu akanga atora akagara naye ndo maonero andaiona izutoona uyu iwe wana waidawa ndewababa mumwe chete wakamboroora ere baba right ndobva masiyana nababa wamunhu ane experience kuti uchienda kumurume pachiwanhu chedu unofanira kuita sei hausi munhu wekuti uchanyengera nhasi uno munhu akauya futi akati uya unoenda ngee usingachaenda wadzidza kuti hazviitwi unosimuka kana kuti saka pekutanga hauna kudzidza inini mama ndinye murume akaswa kuti inini mukadzi wangu atiza nechikoro tawirirana tinokutaura iwewe wawirirana usati waenda kufa kwake unofanira kuti uite sei kumba kwenyu akaenda hana iwe unobva watongotora mhuri yako ndobva waenda anditi dai akandozika kumba kwenyu iye zvine zvakatezvara nganayo kuti akauya tikagara pasi tikadii tikabvumirana pakutanga wakanogara wani pasi nababa wanogara wani pasi nababa pakutanga isi kubvunza ukati haana kuuya andobvunza watara kubvunza ukati haana kuuya akatuma munyaya kuti nditire mwana wenyu chiwanhu chemuka uyo haakwanisi kuti anotaura nemuna baba wangu pasina munyaya ukaona munhu achienda pana baba direct it means kuti baba vanoziva kuti mwana wangu haana mambo nditoti baba wake wacho vari muno here ndiwo ari baba wakaenda kuna pamukuru pamusoro haana kuenda kuna baba wabereka mwana direct akaenda kuna pamukuru mukoma baba ndo baba ndo zvatiri kubvunza kuti kana achienda munhu pachiwanhu chedu panonzi panoita rora panoitwa sei anoenda samudana
samukuru kana kuti munyaya handi oenda tisu tine matsvakira ikuru handi akabviswa haana kubviswa saka panogodzonzi pane rora seiya maonero angu awo wamanyawo kugara kwakaita nehazvadzi yangu tongoti uyu inga ari musenzi saka kushanda kwaakaita ndokwavanofanira kungomudii kumubhadhara kozi apa hapanaenda munyai kana kuti chii zvinhu zvakaitwa zvisina gwara. Saka zvichireva kuti nyaya iri mudare iyo wataura wega iwe kuti iyo ngaidhisimiswe nekuti haina gwara. Ingatopinde ndeyekuti angati ndakaseenzeswa neani namanyama. Otherwise iyi yepfuma haina nekuti vanhu vese vakangoita mapoto opedza wakuti aiwa ende tiri kuona time yacho 2 months pakachangamira inofunga kuti iyo yekuseenzeswa ine pepa rayo. Saka vachangoramba vari ipapo ropinda pepa racho ore kuseenzeswa no it's okay. Saka iyo tadismisa hapana pfuma inodii inobhadharwa kana masungiro hapana mwana hapana chii iwewe haikwangoita pese pese nekuti waari munhu ane experience. Murume anoda kukuroora ita handei kumusha kwedu udi uonekwe munyaya wouya wotorwa wana tete woenda vandokusiya moiti vasika dzichi then ipapo waa mukadzi wemunhu apa pasina anoziya kwebaba wako pasina ukama hwakaestablishwa hapana kana chii chakaitwa matsvakira ikuno hapana chakabviswa hapana chakadii paanongogara chete ari mapoto. Saka naizvozvo tinoidhisimisa kuti haina pfuma inokwanisa kuti ibhadhara panhau iyi.